First, she wanted General Chiwenga out so that she can impose a stooge. The stooge would then be used as a stepping stone for Auxilia to take over. This did not materialize, but they remained relentless in their plot. He doesn't want Auxilia to take over anyway, but one of their sons. Zarabina mashukana mudanyuka pankwa inai, pataona kuti recently pane a document ratikana kuti rakazonalifaiwa nana Nick Mangwana vachiti people must respect the first lady. Panguva ine kuonekwa kunzi pane maportraits aifanira kuti manufacturewa achinoprindiwa and so forth. Aiuya achipoza Auxilia Mnangagwa as the upcoming president wenyika yeZimbabwe. Sanapita mashoko obuda panguva ine vanhu achikomera zvakasiyana siyana. Ndori subscribe or like the bell icon. Majara also anouya achiposta achiti Mnangagwa's wife and children have requested to have General Chiwenga replaced by Auxilia's friend. To complete the Mafidi dynasty, they want a female VP nominated from the Women's League. Allegedly, Auxilia met a number of women near offices and PFH quarters, second floor, to plot the move. Doma developments ari kuda panguva ine anoonekwa kunzi panguva inoi zvatozoignita the situation ikatozova worse after pazolika those documents. We do not know the agenda of the people who circulated those images. Airaudzwa kuti pane maprintouts aifanira kunoitiwa aizopoza Auxilia Mnangagwa is the upcoming president. Panguva ino kuri kubudawo zvekare kunzi there is an issue here, the dynasty iri kuonekwa kunzi which is being manufactured panguva inoi nevanhu panguva ino vasiri pachina vasiri kuda kuzvibuditsa pachina, but normal developments aripo emapower struggles which are centered in VP Constantine Chiwenga achidzi that man VP Constantine Chiwenga must be fired or must resign. Kuipinde vanhu vanenge vari aligned the faction ava yezvigananda. Pinda comment section medu dzofungura any more to pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, and turn on the bell icon.